Right. Iwo unonzi nyari handazira newe wanzwa handina kana zira newe sha undinyare undikunyare naiva vachiregei kudza tinyara nei. Please pin the link ye ask group. All right. Ndadzoka kwai can you please come to the camera ndaivimbai hanzi nechidamboendawo kana mutoilet neasikana tenda tomboendawo kana mutoilet kana neasikana ndinongora mundagara panoenda asikana ndingasazviitira weti mirai ndiseningirikiri link ramuri kutaura iri. Let me see kuti rinoipinika here. Can I pin? Kondipi dzosai link ka dzosai link pina link in comment section mo. Okay, sure. All right. Guys, tadzoka, we are here, we are back again. Tadzoka kwete nyara imo blessing ari mo comment section mo mazviona. Right, regai link ri unzwe, regai link riskwe tiwe dio life yatange tiri here. Or this, you know, it's a new one. Go vachitova res, it's a new one. Right. Tumbare Amanda, love you too, baby sis. Love you too. Right. Where is the mama? Okay, there she is. Right. As the chairperson, Iowa, the IT guy. Hello. Makadi yenyu mama. Ndofara makadi mwana. Aiwa tinofara. Right, ndave pa life. Saka maishara nenziro maneru ndakatofa zvangu neupe paya ndaitera voice note renyu ndakatodhakwa neupe. Asi ndave pa life pane vanhu chitsanangura nyaya yenyu sekutanga kutsana matsanangura maita motanga kutsanangura sezvazviri. Indiri maiwo vanobva kuZimbabwe asi ndobva kuBulawayo. Ndinogara kunonzi kuOliven Tswano Pretoria. Saka ndakangoita kusangana neumwe mwana pana pamukomana anobva kumasvingo. Mune makore mangani mama? Ndine 60. All right. Ndotena 61 next year. All right. Mwana uya achibva ngonditiwo mama kwandiri. Saka mwana achingouya pamba pangu achingokwera apo akangogara semunhu anga vaperegwawo nebasa ini palockdown ndandichikuita zvokutengesa doro rachitengesawo muno muSouth Africa ini. Ini chingotengesa doro ri achingouya achimwa doro revamwe opiwa fodya oputa akangogara ipapo. Zuva rinongovira sina chadya akangogara ipapo. Svika ndati vana vangu mupote muchimupakurira vomupakurira pachikafu. Isingatozivi kuti ndiri kutobatsira because kwaanga achigara kwacho is like very kuda anga akutodzingwa nobva atozodzingwa adzingwa paya nobva adzoka futi kwandiri akati mama ndokumbirawo kuti mundichengete kwechinguvana. Ini nobva ndati handigoni kukuchengeta nokuti panondogarawo nemwana wangu mukomana ndakatomurendera chimukukupa zere apa nokuti handingagari naye muruku rimwe chete. Nobva kwanzi alright. Saka kana zvakadero chiregai chindichengeteraiwo mubhedha wangu nembatya dzangu ini ndonotsvaka kwokugara. Nobva aita saizvozvo mamuri muna October last year. Nobva atsvaka kwokugara mukomana uya awana pekugara akagara ikoko kuda 1 month. Una October chipera nobva adzoka. Nobva ati mama ndaiwana basa ndakushanda kuSoweto. Undibhiridha angachibhiridha zvo zvinotoshamisa angachobhiridha macomplex muno. Saka akushanda kudero nobva ati mama ndatenga nefoni. Saka zvomaiti mukwenyu uya vanhu vanoda kubva apa regai ini ndichipinda mauri. Inobva ndati zviri right. Inobva andibhadhara rent yangu 450 nobva apinda mukuya nobva agara. Kukuya wainaya inobva ati mama chitenga tende ndiise pamusoro. Nobva ndatenga tende riya riya nobva akuisa pamusoro yanga iri fani nobva akuisa pamusoro kuti aise tende riya. Apedza kuisa tende riya ndopakangoburuka pamusoro paya nobva ati musoro wangu wakurwadza ausunga musoro.
ndobva ndati zvaita sei ndobva ati musoro wangu uri kurwadza ndikati izuva maybe kuti wanga uri pamusoro sapa zuva riri kupisisa ndobva ati alright ndobva geza ndobva ati ndichambofamba ndobva aenda kwakaenda kwakuri kumapasti 4 pasti 4 5 6 7 8 ndobva adzoka semunhu wati achingobika tichingopawo sadza tichibika tichipawo sadza tatakusiyira sadza saka anobva asvika anobva atora sadza rake kuti adye sadza hana kana umborinokora ndobva adona ndobva mwana wangu abva kusitting kwatoti kusitting room kwedu mukukwimomo achimanya achiuya kwandiri kubedroom inobva tati kwaunotizei zvikanzi mheno zvekuitika kuna bamini izvo vaitofita kuita kakufita kuda kustroka ndofunga ndobva ndatevera mumba mavanga vachigara ndichitarisa kuti kuchii chiri kuitika nobva kwanza handizivi kuti chii chiri kuitika achingoita kunge munhu akuda kutenga so ari kungotaura zvose asingazivi kuti chii apa ndakutorohwa nehana kuti hama dzake handidzizivi nekuti iye ndiye anga achingoita kuhama dzake achidzoka saka nobva aita sei nobva usakiya dhoo sinso siri kunzwa zvakanaka but vanhu veruzhinji vanomuziva mueremo vakabva vaswedera vakati munhu uyu akadhakwa chidhakwa ichi indikati kudhakwa angave chidhakwa asi munhu time dzabva pano netime dzaari kuita izvi angave adhakwa saizvozvo time yacho idikisire munhu pane zviri wrong vari nobva vandinzwisisa nobva avata mumba mwamwe ini ndiye nechikreshi changu chekuti ndochengeta vana makuseni ndatamuka nobva ndakufidha vana ndakagara hangu padhoo nobva ndakuona mvura ichierera kubva mumba make ichierera ichibuda padhoo nobva ndakuti chii icho chiri kandisunge ndiona nobva ndakuenda kunotarisa paipa nobva ndakuona kuti iweti iri kutoroyerera kuweti kutoshedza nanonzi tawanda kutoti tawanda tikutoti semu kutoti tawanda hapana munhu mwana nokushedza mwana wangu uyaiwo utarise bamuni kuti zvaita sei akutarisa paipa hapana adariri ndokubva ndashedza vana makelwana vakauya vakasvika vakakwatura dhoo riya nenhingirikini nesimbi rikakwatuka dhoo nobva taona kuti munhu atostroka atove hameno chimwe chinhu chaatovi akashama varume vemunhu vekuzimbabwe vakauya ipapo vamwe vakamupfekedza tikashedza ambulance ikamutora ambulance akaenda ndikatsvaka girlfriend aikamboyanga negirlfriend yake yakanga yambouya ikasvika ikarivata pamba ipapo tikataura naye akatondisira mafoni namba achitondimhorosa mama makadii saka ndobva ndadiwa ndakafonera ndikati hei unosemu arwara ndakaona foni namba yake mufoni masemu semu arwara kuno kwari serious nobva atsvaka tete vachona da vakati hatizvipindire kumidrand ikokozi dzinenge mbozha dzekumidrand vakati havazvipindira mheno kuti zvakafamba sei ndobva kwazongouya umwe musikana ndobva akazongondifonera akati munin'ina wake iye anonzi tawanda chisembwere iye anonzi paulini chisembwere ndobva andifonera akati mwana wababa vangu takazvakwa nemadzimai akasiyana tiri vatatu umwe wachona haapo ari kumafikeni ndichamuudza kana auye for sure vauya vanhu vaya vakauya kwandiri vakasvika vakati mama ndimi makaita basa makatichengetera munhu wedu ndikati ndakamuendesa kuhospitari hakusi kupindiwa kuhospitari kwachona vachingofona kuhospitari kusvika adischargiwa munhu uya kuhospitari akagara nguva yakareba zvakadii kuchipatara akagara kubva ipo pamusi wa11 november ari muhospitari 11 december january ari muhospitari february ari muhospitari pandiri pamba pangu chai pakazosvika musi wa11 november 11 march vachifamba naye ari mota ndichingosvikawo ndichibva kuhospitari 6 months agara 4 months akazara okay nobva vasvika naye nobva vati vandishedza ini mumba vakati mama uyai muone munhu ari mumota umu nobva ndaenda pamota paya ndaona handisemu semunhu waya wanda achigara naye ndakamufarirawo ndikati semu wabuda muhospitari shuwa mwana wangu mwari wakanaka shuwa vakubatsirika atove nani asi munhu harishandi neruoko hakushandi nepfungwa ngati hadzichashandi hachafungi hachatozivi kuti ari kuchi for sure vana vaya vari 2 vekwachisembwere hama dzake dziya vakauya kwandiri chisembwere vanonzi chisembwere tarisai guys tsvagai paulina chisembwere pafacebook tsvagai paulina chisembwere kana kuti vekwachisembwere pafacebook ndobva zvadii nobva vauya kwandiri nobva vasvika vakati mama tokumbira kuti mutsvake munhu angachengeta munhu uyu sekuti munhu yanga asingagoni kana kuita chinyi vhere haagoni nazvino pati papangari hwesi ndotsvaka vanhu paya tsvake munhu akati 4000 mumwe akati 3000 mumwe akati 5000 vakonewa mariya iya indikati sezvo inda angagara ndichingomubikira mwana uyu
indegari ndigere naye pano anga asina kana poto asina kana chii saka bvera zvakangofanana chirega ini ndichimuchengeta hangu ini ndikazvitaurira kuti ndipei 1500 vakati iri right mama. First month vakandipa 1.5, second month vakandipa 1.5, second, third, fourth, fifth month vakandipa 1.5. Saka ndima imugezesa. Ndindamitira zvese ndichiendesa kuhospitari anotora mapirisi waye chirwere chenyika ane TB ane zvese ndindaimitira zvese ndichimuwachira aenda ndimitira zvese nanhasi ndikumuitira. Saka chionai zvakaitika ndobva ndakuona kuti vakukonyewa kubhadhara mari havachandi kundipa mari ndobva ndangoti semuberekiwo futi ndikati ini chiregai kupa inini mari inini chiti hati mukudisei mukuku inodhura timuise mukuku akachipa we250 ini ndopota tichitenga chikafu saka vakubhadhara 750 pamwedzi vabhadhara ma750 aya iko zvino ma750 aya havachandipi vanyarara inini pano renta pachona 250 inodiwa ndinda kubhadhara ma250 aya kuti ndimbhadharire rent chikafu ndindongomutsvakira ivo vangonyarara kuti zii mukomana wachona pandakaona kuti mwana uya aramba mapirisi akuti iye indave right handifungwa hadzidzi right vero anongoda kugara achitevereka titi mupa mapirisi hanzi ndatove right ndatorarama ndikati hauzi right unofanwa kumwa mapirisi saka mapirisi aramba ndikavaudza ndikati munhu zvaaramba mapirisi dai matoita zvokuti sezvo vakanga mati kana ave nani muchamindisa kumusha chimindisai kumusha. Mukomana uya akabvadzima foni yake musikana achibvadzima foni yake mafoni abvadzima zii kutotsvaka mukomana kutodini zvasitaya basa. Saka chikumbiro changu chandinacho mari yekuti aende kumusha iripo kumusha kwachona madirections avepo asi haana kana chekudya chaanacho ende musikana uya nezuro paipa ndichipedza kutaura nemi usiku akandibata pafoni iye ndiye anondibata ina ndikwanisi kumubata akati mama inini mari yokukwira ndinomupa ndikati anoenda asina kana chikafu kana chinyi dai ndikashedza vanhu vauye kuzoona zvaari munhu kuti munhu angabve nesutkesi pano here atitei zvamalaita zvikanzi mari handina mama ndindo zvandakwanisa nekuti mukomana wati ani munoona vanhu ava havazvaki vese havafambi here mukomana uyu havafambi here tawanda uyu mozva kufamba kwachona kwaanoita kuti abve panapa asvike kana kuti handizivi kuti ndingakuedzanisirese papi kubvapo kuda mungu achiinda pane umwe mufuku apanotora kana kuti 5 minutes achifamba ipapo achimira haagoni kufamba kwacho vhero hatogoni kutsika. imimi mama makati munezuro makati munokwanisa kumubhadharira 1.5 anditi yekuti aende kumusha mirai sisi vacho vakatiwo vari kukwanisa kubhadhara ibhasi handika that is also maybe 1.5 kana 2000 yakwana kamari yamalai chai hana mari yachona asati ave nayo kwai ino ndendave nayo rini ndendave nayo nemanthendi manthendi ndiyo izve mati manthendi ndiyo iyi aiwa ari kutobva kumusha iye ndozvona ndichimubvunza kuti kwaiva waigoenda kumusha sei uchisiya munhu uchiziva kuti munhu yanorwara wakanga uchimusiyirei mama zvechikafu zvamukutotsvaga panguva inoka iluxury mirai ndikudzei chokwadi zvechikafu zvotikanonohleika itori luxury as long as munhu uyu asvika kuhama dzake zvaari kudya hama dzake achadyawo ipapo chitori important makatobata henyu mari yetransport kuti ainde kumusha munhu ngainde kumba ndo nyaya ingoripo kwaari kunosvikira kumusha chavachadya naye handiti saka zvekutotsvaga zvamakutoona zvakutsvaka tukai chikafu kamunhu anokupai chikafu ndiani haisi hama yangu imimi ndikuzviziva kuti haisi hama yenyu ndosaka ndiri kuti imi matogonesa zvamatoita zvokutoti matobudisa mari yekuti aende kumba zvechikafu hama dzake dzichanoona kumusha kana asvika kuti anodyei hama dzake dziri kumusha kupi kumasvingo kupi kwai kunonzi kwai akasvika mumasvingo anokwira mabhazi anoenda kwagutu okay alright anoenda izvo chero munin'ina wangu wandinaye ipo pano nhasi andiudza akati sisi zvose izvo zvechikafu tiregai kumudzira tsitsi hatingomukwidzai bhazi aindaka yes saka saturday kune vanhu vari kuenda kumusha vakati wandei vari kubva kuno kudhayasi vari kukwidza bhazi emachiuya kuti vachifamba vose pamwe chete vachibatsirana naye murodhi totori neumwe ari kuburuka mumasvingo nesaturday iyoyo hanomaona vanotokwira vose ndovakwidza vose voinda mumasvingo paanoburuka oburuka nouyu uri kuburukawo masvingo omubatsira kupinda mubhazi kwagutu handika oinda kwagutu kana mune hama dzekumusha dzamunadzo right now izvozvi tipei tigare tavaudza kuti vamirire munhu anosvika paweekend
ndakumbira phone number dzachona ndisati ndadzipiwa ndangoisa pafoni pachona pandinoisa ipapo pavanoverenga pasinga blue tick pasingaratidzi kuti vaverenga here kana kuti havana asi vanozondipindura nguva yavanoda ndavaudza kuti ngavandipe zita remunhu kuitira kuti inini ndibatsirwe nemi imimi undipire vanhu at least vanhu vachamubatsira kana imimi makuvakumbirira kuti vamubatsire because inini ndatoita mwoyo wakanaka ndega kuti inini ndakuda kuti ndiparadzane naye ari mupenyu anofira hake mberi because ndazama kumuchengeta namwari unozviziva kuti ndamubatsira mwana uyu ndizvozvo makabva kure zveshuwa naye mama asi chirega iko zvinocho achinda kumba kune hama dai tachiwana nhamba dzehama kumba vachimugamuchira imi mune nhamba dzemusikana tipei pamwe imakabhlokwa tionei kunoku ndipei nhamba dzacho tione tingagona mubatai manje nii kuti ndidzitsvake papa asi ndotozikana pawhatsapp kana mudzitsvagei mukane pawhatsapp pepa alright ndotozikanda pawhatsapp kana ndapedza kutaura nemi apa chikandai chidonai mukande moteedza palive mucomment section muona ndichifonera hama yemusikana uyu Pauline wacho ndite sei donai anditika mondisira sendera nhamba dzani dza Pauline uyu anditika ndochitira kumufonera imakateerera muri mucomment section alright alright anyway kunze kuna namai vane mwoyo wakanaka vana mai vane mwoyo wokubereka chaiko chaiko mavaona mai ava vane makore vanaye munhu vakatora munhu vasingazivi anzi ariko mabasa ndakwagutu kubva kujobheki wokujobheki ariko kana ariko ndakwagutu tiri vanopinda muhama mubhazi rekwagutu straight ndaenda nachilizi inobvepi chilizi yacho inobvepi saka mutoda kuti muone kuti kana patoti munhu kana kuti munhu kuno kuti tiri ukama tasangana kunoko but umwe nomwane kwaanobva kana uchingoona zvinhu zvaoma guys munhu ngainde kumba kana zvaoma zvezvakawanda wanda izvika izvi ndezvimwe munhu ngainde kumba home is best musarambe makabatirira mujoni guys joni yaoma joni haisisiri joni yaya makore amakauya paipa zvinhu zvakanaka muchifamba mandira jejina mune mapemiti iko zvino zvinhu zvaoma mirai muone pana December pari kunzi mapemiti aexpire kuti pachange pakaipa sei kana kombi munenge musingasakwiri guys because unongoti ukangozikama kuti unenge muyu wakutovhunzwa mapepa handi muri kuona kuti uyu ari kuinchita kuti anzi kwanzi unogona kusunga munhu even usiri mupurisa you can arrest munhu uchena usiri mupurisa batai vanhu ndo zvari kuisa mupfungwa dzevanhu izvozvo saka musaomerere pazvinhu zvisiri zvedu kuna hakusi kwedu kumusha anomaona kwedu kumusha hanzi chiliro wani kwakuni tozoona tasvika kuti chiliro racho iroro rinenge riri kweheri tokwidza muchilimomo oinda umuka mutachiti unofamba navamwe zviyakati toiletiwo vanomubatira nawo vachinda naye kutoileti zvino kana apinda ega muna chili macho imomo handizi kuti tichafamba seri gaitigoona kuti ndezvipi zvinoitika umu tachitika vanofamba vakawanda handitika akadai akati toileti ava varipowo vobatsirawo nokuti vose vane nhamo dzakafanana vanenge vachifamba vese vachinda kumusha anomaona ndo nyaya iripo kumama vanga vachindipa kanhamba dziya toni alright 074 367 8 try kufonera Crispin wacho tuone Crispin wacho utari kuti ndizopinopinda Welcome to voicemail. Please leave a voice or fax message after the tone. haipindi namba iyi Welcome to voicemail. haipindi saka vanhu ava vanobvisa laini vanongoisa laini kana vachida kufonera mai ava vanongoisa laini kada kufonera mai ava Present. Please try again later. The subscriber you have dialed is not available at present. Please try again later. hazvichaiti guys namba idzi hadzipindi sedziri tuiti
Adzipindi number idzi. Adzipindi guys. Number dzavo vese adzipindi handichasivi manje. Number dzipindi. Hanzadzipa apa ndizivi ndisingadi kuseva number tsvino mufoni mangu. Number idzi ngoseva foni yangu yaremegwa yawa nenyaya yekuseva manhamba mufoni. Anonzi Tawanda. Hello. Anonzi Tawanda Chisembwere. Anonzi Tawanda Chisembwere guys. Tawanda Chisembwere. Anonzi Tawanda Chisembwere. Ambotofonera munhu akundifonera wemari uyu. Kana zvandareva zviya. Tokandifonera ndosiya ndomanya. Hello, ngatisangane paRustenburg Square ka. Andizive Rustenburg SIS Sure. Uraisaka pa waterfall mo pacho utisangana papi. Ndimi unotondiudza chero paKFC kundoko. Kana kuti mukati mumall chero. Kana mapedza live. Ngatisangane panzi pachipa kuna kundidzosera ka. Urufamba ne? Izvezvizvi ndenge ndiri pawaterfall mo ndenda kutongomirira ini. Uri kufamba ne? Netaxi. Ndaikutika kuwo yakapa Rustenburg Square. Taxi inoziva paRustenburg Square. Paseri pewaterfall mo. Panofambika here ndofamba. Aiwa netsoka pafambiki. Uzokwira zigomo resero. Aiwa iwonza kuti kuno kwatiri kuno kumakomo. So kuzokwira makomo akuzoiti. Saka ndati pika pinda mtaxi kati paRustenburg Square omira paPostnet. Alright. Koza pandini latoa mu waterfall mo. Wangomanya kuenda kuwaterfall mo usati wanifonera. Pinda museksi ndikuenda paRustenburg Square uinde paPostnet. Ndosvika kumai manje. Alright. Izvezvi matopedza live. Ndopedza izvozvo ndokubata ipapo. Ini ndiwe uri kufamba netaxi ndikufamba nemotikari. Ndokubata manje. Alright. Munondipa my directions pa WhatsApp. Ingoti Rustenburg Square. Ingoti paRustenburg Square. Alright. Ingoti Rustenburg Square. Alright, sharp. Alright, shakamani. Alright. Right. Saka guys, muna ava namba dzevana vadzipindi apa vose vari 2. Saka munhu wochipinda kamubhasi ake. Namba dzevana vadzipindi idzi. Ngatione pamisi ku WhatsApp. Uyu WhatsApp ariko uko. Crispen uyu. WhatsApp ariko asi yatika ka 1. Ndatombotsa kuona.
uyu ari paWhatsApp uyu, but inamba yacho haasi active paWhatsApp. Haasi active paWhatsApp. Hello. Ya namba dzevava vaviri dzadzipindi idzi mama. Saka apa ngatotoronga kapa. Ngatingorongai kuti munhu aende kumba. Munhu ngaende kumba. Kana zvida kubatsira hama yavo chabatsira hama yavo. Saka sene anonzi Tawanda Chisembwere. Saka Tawanda Chisembwere guys. Tawanda Chisembwere ndo zita remunhu ushu. Saka kwaGutu ari kunoburukira papi? Ndo pandichada kuti nditarise kuti anga ndinyorera kuti chiipapa ndikande kwamuri. Okay. Mowo manyoregwa akunyorerai? Akanyora zvangomuka zviripo pafoni pangu kuseni. Right. Tuonei pacho manyogota anoburika papi. Akana angosva kumaraini vanotoziva kumaraini kuti mwana wokwaningi ushu. Mwana wokwaningi. Kana angosva kumaraini chapike kwani vachitoziva kuti mwana wokwaningi vanomitsa kumba. Mira nditarise. Mira ndizame kutarisa iri kuonisho. Tarisa. Vagoni kutarisa vabva vadonedza. Right. Ngandiseve namba yaPauline. Pauline Chisembwere. Pauline. Ndisakangamwe kana kuti Pauline mukoma vechigwere chenyika. Gwere chenyika. Right. Thank you saka ndanyora ndo ndisatokangamwe katonyora kuti Pauline wamukoma vechigwere chenyika unokunudza kutoziva ndikangonyora kuti Pauline ndinokangamwa ndakutsvaga pepa ndakangamwa ndikana ndikuda vana Pauline anobva buda hopu vakadai saka tonyora izvozvo zvataugwa pa haukurumidzi kukangamwa haukangamwi. Ende muyu mwana wekumusha kwangu asikana naimita wanda waita sei anobva kumusha kwangu chake chekwaNerupiri akasva wagutotora bhazi rinoenda kwaNerupiri uko kwa Chikomo kwaNerupiri naimi. Chisembwere kwaNerupiri. Ndikaindibvunze Jandukwa. Haisi hama yaJandukwa uyu munhu uyu. Anogona kuve hama yaJandukwa uyu. Ihama yaJandukwa uyu. Ihama yaJandukwa uyu. Kwachisembwere. Ndibva kwaNerupiri. Chijandux. Hello? Uri sei? Yes, Lipi. Musha uri pabasa? No, hadisi. All right. Chijandukwa unoziva vanhu vanonzi kwaChisembwere kumaraini kwako kumusha. Handizivi. VekwaChisembwere hawasivi? Aiwa natsokuziveni. Handazoziva. Okay. Because pane paita emergency panapa saka toda kuti timuise mubhazi aende kumba unonzi unobva kwaNerupiri unobva kwa unokwira bhazi unoenda nekwaChikomo kwaNerupiri uko asi senemi yake ndiChisembwere. Muri kupi mimike zvino? Ndiriko kumba. Jandukwa wadona nei? Hanzi ari kunhamo Jandukwa. Izvo handisi kuziva izvi sorry. Asi pamariro kumusha anotovhunza mirai ndimufonere kumariro kumusha manje unotoziva kana ari kumusha bho hamusati nekumamusha anobva kure kubva kuPretoria kufambira rufukurasa kuKrustenburg netsoka.
kana ari kumusha vanhu vanotoziva. Handasingazivi ini shemu. Chatopindi ndofunga saka network. Saka network kumusha chatopindi. Kumusha manje yanga izvo zvanga chatomuwana. Akatara ipapo pa mariro kuti ndikutsvaga vanhu ndeve vakati vantu madhara yanenge pamwe anotoziva. Kona asingazivi kai kuti ari kumariro saka nasina kutaura zvoti ndipa life. Ndasingazivi ari pamariro. Janduko anotomuwana manje. Anotomuwana chijanduko. Nokuti kana pamariro kune madhara anobva kumusha kure vanenge vamukana 4 o'clock. Antika kuti vaende kurufu. Saka kune vanhu kwatobva kwachisembwe ikoko. Haipindi text because phone yacho hasitopinda. Stopinda phone yaka inetwork. Eish. Awindi mnanga chatotibatsira manje usho. Chandukusika anga chimuwana. Panama ito vawana chaiko. Vikwa chisembwere. Nay guys. Tazvinzwa guys kuti asheka namba tatomubatawo maoko. Asisatatika. Ko mama wakatipa picture ya tawanda chisembwere uyu tinyatsoona. Hamuzvioni. Titsvake hama dzake dzimwe. Vakatipa picture ya chisembwere uyu. Yellow mama. Mune picture yachise yatawana chisembwere. Ndinayo. Kondikandirewo apa tuone. Panogona kutama anogona tonyatsomuziva. Kandai picture. Kandai ndandakateerera ku live iko zvino. Kandai picture. Ndazviwa guys kuti babaki vakasheka ndatomubatawo maoko pa message yandaisa. Ndatomubatawo pa message yandaisa ndazvinzwa babaki vakasheka maita yenyu ma diaries. Ndatomubatawo maoko. Asi ndatoti pamariro ipapo chivunza kuti vekwa inozi kuti atitagire. Gaiti mbopiwa picture tuone. Gogo mu diaries. Gogo mu diaries akakwanazve. Gogo mu diaries kunda nemagogo anenge ane namba dzedu mafoni. Ima vechidiki kwa ndipewo namba dzenyu. Gogo vanapodi gogo vakangoti same time namutatu message ndida kutofona simeni mu diary pana ndakuzanya pane ma 60 ma 70 ma 80 tinawo pano. Ndakuzanya tinawo pano. Gogo mu diary pano chaizvi. Manje inonyatsooneka here iyoyi. Shame. Ush.
picture inotoita kuitira kuti kana pane vamwe vanhu vanotoziva hama dzake kumusha vakurumidza kubata. Guys, you underestimate the power of social media. No problem yenyu. Hello. Hello. Yeah, ndinouya madhumbu vangotaura naiwe umabatira tipfene nemataura ikai uchakwedi iri kondo kwandinobva ndatonifonera mai vangu izvo zvinebva vabvunza kuti kose nememba sembwere zvanzi variko vanovaziva but tutakatama manje makatama kubva kwagutiko ku panorupiri ikoko ndinouya madhumbu mabesavakachengeta saka ndangona zitera ndisitera hangu live yenyu zvakanyanya because ndiri busy but nangoti sivafonera mai vangu kati vanovaziva. Okay. All right. Kutori kumareni kwatakatotama chaiti. All right. Ndakana kuti ndizive kuti vangawana mana contact here kana kuti ndozvandingakugona kuvafunda. All right. Bvunzai anybody wakawana number, anyone angati pa number. All right. All right, sharp. This is the power of social media. Hani machiona. The power of social media kune atozikama kudhara ati vatozimai vari kumusha vatoziva sene iyi kuti kwane rupiri variko asi vakatama manje. Handi saka picture iyi guys kana uchiziva unogona kuziva dzimwe hama unogona kuziva dzimwe hama dzingatokurumidza kana kuti vane namba dziri kupinda iri tawanda musembwero. Mamona. Right. Mirai ndifonere futi mumwe. Mirai. Vandoziva vanobva kwagutikoka masocialites aya aripo. Mirai ndibate mumwe. Aripo. Mirai ndibate mumwe. Uya isikupinda. Kuharare handina mari kufuna kuharare manje. Miki, sisi Miki daira iPhone. Sisi Miki daira iPhone. Ndaiona comment ite 263 but number yakufona mari. Sisi Miki muri sei? Mushe muraitere. Mushe kona iwe Miki ndiwe mwana kumusha kwangu. Unoziva here kwa mtedde kwa mtero uko. Unoziva here kwa nerupiri uko. Unoziva here vana nonze kwa Chisembwere. Yokwani? Chisembwere. Chisembwere kwa nerupiri koko. Ndikusaidi kwa nerupiri. Munhu wacho family yenu vangeri ku side kwa nerupiri. Vikwa Chisembwere andivazivi. Andivazivi. Nerupiri. Neche papi pa nerupiri. Handizivi kwa unokwira bhazi unoenda kwa Chikomori chindani kwa nerupiri koko. Anile munhu wacho achinyatsodza kuti neche papi bhuzi vanhu vakawanda mani vanobva kwa nerupiri. Ndikona nerupiri Ching'ombe uko. Kwana nerupiri Ching'ombe koko. Teitsvaka mumwe munhu ukufonera futi. Ndikushaya kuti saka ndikushaya ndodiko. Uni sine iri familiar zvokuti. Kwanze munhu uyu ndomuziva imbo yemusoja aishandisa zita rekuti Sam hanze adiko. Shuwa here Jeki muzindifona. Fona tikutsvaka hama dzake. Kana angari musoja achishandira papi because misisa yangu iri package 6. Ndinofange zvinhu zvakudhara because munhu yanga va South Africa muno. Kudhara kwarini? I'm not sure kuti kudhara kwarini.
10 years here because inini munini wangu ane 20 years ari muarmy package 6 up. Handizivi kuti ane makore makandika ndinyatsonzwa information. Inyatsotsvaga but kana une vamwe vari kuzaruka nerupiri fona undibvunzirewo kuchisembwe inonzi chisembwere inonzi senemi kuti pana nozive chisembwere mina ndibvunza bvunza ugondiudza. Okay. Ndi mna tutemsanso kutsvaga munhu kusvika pakadai so. Mama yavamboti same. Yeah. Handichazivi manje. Fona ikawatanomuziva fona kanai. Foni yako gwa ichapindiwo. Idwe zvinhu zvacho. Foni yako gwa ichapindiwo. Haya. Chaundoita headache. Hello. Hamchabati phone ku WhatsApp sana kuti ngani phone direct. Mati ainzi same. Nickname yake iwe kuti same but yanonzi Tawanda Chisembwere. Okwana Christian Chisembwere na Pauline Chisembwere. Nokuti pane munhu atwa ndomuziva ive musoja kuZimbabwe ainzi same. Yanonzi same futhi. Aive musoja. Ina ndizvizivi. Andizvizivi. Aseka ngotaura kuti aive musoja. Hanzi akatiza kuZimbabwe kudhara kuchisoja akauya kunoku. Exactly ndiye. Manje anomuzira kuchisoja kudhara usho. Andiye anonzi same. Thanks Mailunga. Thank you Mailunga. All right. Regai check. Akutotemza musoro kuti twawane pishuwa vana. Etisi tikangowana vanomutambira uko. Chete. Ndiza tikungoda chete. Vanongosta shoko kuti kwai ndomuziva but handizi kwanobva. Yeah. Hapakaipa. Yoke. Zvondodiko. Kariko ndotsvaka vana Chisembwere kuFacebook.
Crispo chisembwere, Crispen chisembwere, Cristo ish, Crispen chisembwere. Ndio. Ush, agora Pretoria. Ndio. Mudondo High School. Mudondo High School ndio. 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 But you know manje. The phone number. Information I get. Ndio, Crispen chisembwere. Right, umano zani Pauline chisembwere. Lolo? Yes, could say. SIS MELLY ndafonera uyakanzi plaque days kuchitembwero. Avasitombodaunzwa nezvake tawanda iyeye SIS MELLY. Atotomuziva. Yes. Aita basa rekudya mari dzake ega asingatumire vanhu. Ndozvataura. Akutoti hanzi aisa nhamba dzangu live iyo yanzi ndogona kutomusimisa. Ari kutopopota asitombodanwa zvinzwa. But isati sikuda kuti abatsireka tirikuda kuti tize kuti akatipawo namba yemunhu ari kumusha 1 kuti amugamuchire kumusha. Hanzana chisembwere takatowanda ikati kutozvizoti ari kurwara asati tombodekana kudzwa nezvake. Kutozviziva kuti ari kurwara hanzi atombodekana kunzwa nezvake hanzi aidya mari dzake ega. Uye aiswa nhamba hanzi anonzi placedes wamati hamukwanise kumufonera ari kuZimbabwe. Inotori hama yake anotomuziva but atotaura kuti anditombodekana kudzwa nezvake. Guys, ngatipe phone number yomunhu mukuru, ngatipe ngarige kuva selfish tisamufonere. I can send you audio yandataura naye anotaura zvekuti handitombodekana kudzwa. Senda audio tini ngati yakuva selfish atinei naye tikuda namba dzanhu vakuru taura nanhu vakuru. Anenge atori mukadzi mukuru bhozi voice rake rinenge ratori mukadzi mukuru handisotomuziva ende hama dzese abva ndakanotombodonzwa nezvake ngaarware ari peikoko because akasvityira mari dzakasingatumiri kana vanhu asingacontribute. Saka vakatogumbuka zvekudaro. Ikanda ndingekiri tioni kanda chi audio yacho tiwedu. Voice recording. Isa. Record your phone. All right, no problem. Saka people are they entitled to Mariangu? Hey, can you kurama kudai? So guys, people are they entitled to my when I'm tetenaring and eating my cash? Am I supposed to look after all these extended families and all one mama? Asi over tetena cash of lamari zao. Kana mchidi lamari zenyu make sure kuti une kamari pa side plus on funeral police. Because aunga himari yako wega uchirega contributor mapafyu wao ozoti kana ogoroti kwa vanhu vaya same people wairamba contributor chindi contributor yako ndinde kumba make sure kuti une mari yako pa side ende unenge uine inonzi unenge uine policy yako zvakare kuti ati usazoletsa vanhu hamuna zvazviri kuita. Maibona lesenika uyu ati anoda kutisungisa kende achitanga kutaura nesa saka atisungisa ambotidza nyaya yacho ndichakamira sei uzotisungisa ambotudza nyaya zvitori nani atanga ataura nesa ati azotisungisa ake kana apedza kutaura nesu utambo hwati nyaya chakamira sei tizame kutsvaka kuti tinyengerere aisechi nyaya iyi vakwanise kumubatsira ainde kuti kumusha straight kwete kudzimba dzavo uzotisungisa ake tapedza.
Kwai saka ndotozifona hamundosungisiwa ini. Iripiko namba yati ngayo yetione. Hey, nasindovata kuchitokisi. Isai namba ya guys tione ya Praxidus timfonere tione. Nasindovata kuchitokisi nasi. Uyu musoja uyu anenge aidawo zvemujoro uyu. Amen. Anenge aidawo dzemujoro musati kudhara masoja akaita mari guys. Paya pavaenda kuna DRC Congo paya kudhara mukadzi wemusoja aidla mari semari masoja akambonidza paZimbabwe achidla mari semari. Wakadzi masoja waivaona nekublinga nekuhura zvose nekudii nezvimota ndiwo vaifamba nezvimota mai mwana vamwe vese muri vana pedhoko mari chidliwa rimari uchitumira mari kuna DRC ndiwo vakatenga kuvakadzimba vachidini. Hai. Hama dzinobva dzabatirira ipapo. Dzinobva dzabatirira ipapo. Shume vevodi vungovige kana akafa ikukwa vari. Hello. Muri hama yachisembwerere. Mushe muri sei? Ndakaona namba dzenyu paFacebook. Okay. And I need help from you. All right. I don't know, is it fine? We can talk now or muri busy? No, ndiri busy now. Ndiri palive tositaura ndapedza. All right. Yeah. Ha. Saka what's our next move? Panapa ndatoperegwa endapera pawo. What's our next move? Nemshenesa manje todi apa. What can we do? Tichitiudzawo iwe todi. Todi iwe ndiwe ini. Put yourself in my shoes. Poitwa sei. Hanzo audio yawe. Poitwa sei. Hama adzisikuda. Munhu yari kwamai amai avakwanisi kumudzinga kumukara chapashi. Todi. Haisati yauya lolo. Audio haisati yasvika. Audio haisati yasvika. Yapakaipa. Aiwa guys, mona apa chikuitika ka hama idza kuita chibanditi guys. Hama dza kuita chibanditi kuda kuramira mai afa. Munhu ngachingoenda kumusha guys. Kachi as long as angosvika kunzvimbo kudunhu rekwake iroro rekwane rupiri vochiona zvikuita. Chero pakaipetika chaitika ka ivo edunhu rekwane avachaona zvikuita ikoko. At least anenge abva kumutogo asikana. Ndodziwane pia madzi ndodziwane pia totsvaka vanhu kudai. Ndodziwane pia maidzi. Zvinomusa zvakutotipa pfungwa dzekuti tisatore vanhu tichigarisa vanhu dzimba dzedu. Shuwa zvotondipawo dzimwe pfungwa. Next move ndoita sei apa? Gainde kumusha ongonosvika as long as akosvika kumaraini kwako chete shoko richasvika kuti uyamutore munhu wenyu kusabhuka noipindira. Hapana chinhu apa lolo ndakatotasa una tasa namba dzawasenda hapana chinhu apa. Hapana chinhu apa. Ndatokusira message hapana chinhu apa.
todi guys apa ngavachinda kunhingirikira apa ongokupinza mubhazi kusvibve kuna oburitswa kwasabhuku zvimwe zvinozoitika kumusha uko odho yauya manje tiripo munoziona nonzi tawanda chisemureri ari kusouth africa ari kurwara ari kuda kuendeswa kumusha. I think dematsvaga page ravanonzi SIS MELLY diaries ndenoi. Why are you saying that? Like ndaona nhamba dzenyu dzoiswa neumwe munhu pafacebook handiri, so munhu acho ari kuda kukwidza munhu wacho bhazi haasi kukwanisa kukufonera because ari kuzimbabwe. So I was watching the live and then I thought let me call munhu aitese aisirwa nhamba dzake uyu maybe ungangomuziva munhu because autotsvaga. Aiwa but vanoisa nhamba dzangu vachida kumutumira kunoko kwandiri. Do they know the family background? Havasi kuda kumutumira. No, havasi kuda kumutumira kwamuri. Why ari kusiiwa? What is the problem? Ari kurwara. Munhu iyeye akaenda kuSouth Africa a long time ago. Handiti aenda kuSouth Africa a long time ago. Haana kumbobatana kuSouth Africa uko kune vanhu vakawanda sere kwechirembera. Haana kumbobatana nevamwe. He was doing his own things. Kukafiwa asingauyi kusingacontributwi kusingadini. Iko zvino akurwara akuda kunetsana. He was enjoying his own life. Haana kana munhu wano akambotaura naye kana kuti wakadini. Saka whose problem is it? Ngazvionere ega because hatidi kutora tichiti munhu kana ari mumajoyi anofara achidya mari dzake asingabatsirani nevamwe asingabatsirani nehama. Kana orwara akuda kutsvaka hama. Hatidi kana kutombotirapa, hatidi kunetswa isu. Ngazvionere ega ikokoko because akaenda kuSouth Africa ikokoko variko vanhu vekwachembera is a lot of brothers and sisters. They are forsaking him because anga ari munhu yaanozvidyira mari akasingapi kana munhu kana sent achinakigwa neupenyu. Iko zvino akuda kutinetsa isusu because akurwara. You forget kuti life uchada hama idzodzo takafirwa kukarwariwa kukadini haacontribute kana sent in the family basi anenge achingonakigwa achingodya kana atambura ndo paanoziva kuti kune hama. We have nothing to do with that person. Munhu wacho ari kuita live iyoyo pafacebook kuti like we have nothing to do. We have nothing to zviziva kuti anorwara. We have nothing to do with him. Oh, all right. Again, about the same zvavari kuita suppose it's not right kuposta manhamba dzevanhu like when I start up kufonera you. Because vanondifonera because havazivi the background. Tinotozviziva kuti isika anorwara ariko kuSouth Africa uko ngazvionere life yake because isusu we are a family takatokura sere kuchizembere family. Kune vanhu vakawanda sere kuSouth Africa vanotozviziva kuti isika iye anga asingafambiri munhu anga asingapi munhu kana senda anga asingaitiri munhu anything. Saka isusu we can't be bothered and we can't be burdened nemunhu akadaro. Ngazvizivire life yake ikoko azviitire zvinhu zvake. Takakura sere takawanda and whoever aisa nhingichiro yangu nhamba dzangu pafacebook ndinogona kumusungisa munhu iyeye. No, like ndofunga akada kutongobatsira watongoiswa mucomment section achida kutobatsira kuti no I know someone ane surname yakafana nayo. Achida kubatsira chii chaanobatsira akadi kutanga andifonera first andibvunza. Mukadzi uyu ari rude ake asataura chokwadi guys. Ari very rude ake asataura chokwadi. Kwaibuda afunga kuti ari kutumigwa mugwere kwaiona kuti tumira kwandiri. Wedu wezilaya hama ze wedu rangarewo hama ukai kwafiwa chero usina kuinda ingobisawo dhora rako guys. Ingobisawo dhora rako guys chero kwanzi kwafiwa chero usina kuinda bvisawo mari yechema na wamwe chero kasainda. Anozviona. Hezvo mai baba. Saka guys iyi nyaya it's beyond us. Handi muri kunzwa kuti anzi totozviziva. Iyi nyaya inofanira kutoretsa family ishi vanotozviziva. Pakadetwa family meeting. Neiba kuna wera ari mugroup refamily rekwachisembwe muti Ed. Group refamily rekwachisembwe. Nyaya inofanira yakatotaugwa yakatokurukugwa iyi. Hapana chinyuwana apa. Hapana chekuti anzi titotsvaka kutsvaka kudi hapana. Chavepo pata kutohwira mai ava tsisiveriwe. Munhu ngachitongotogwa ngoswa mubhazi ayarove pasi zvokuti uchadi kumbereka izvo is none of anybody's business because mai havana podlawo mari yasemu vakakuda vakadlawo rikaitiwe handizivi pamwe vakadla goko amen nokuti urambwa nehama dzake haana mbovera vanhu havana podla mari zvakaoma. Imi gaizika isaiwo mari kana kwanzi kwafiwa just put in money handika yekuti iyo chema yangu izvo amona.
apa tatofa kutoita plan kuitira gogo cheta kuitira gogo nokuti tawanda kwaya kudhara wanga singacheuki kuti kune vanhu wanga asingadi aingodliwa mari yake naNasaru zvakaoma vaNasaru vaingozvidlira mari yake achingodla mari yake naNasaru vanhu zvakaoma Halo gogo nyaya yakaipa igogo masobva palive kaini nyaya yakaipa iyi hama dzake tadzibata 1 yatabata yabatwa yeHarare ukure umwe wedu hama iye atotaura nonsense anzatidikana kuzviwa munhu aidla mari yake akaenda South Africa kudhara aidla mari yake ari 1 asingarangariri kuti kune hama asina wanofunga akuda kubatsigwa nani ngaafe kana chifaka kana chidini hamene ikoko musatifonere mukatoramba muchitifonera tokusungisai aiwa regai ndimiendese pabhazi ndakutomindisa mangwana makuisa mangwana nditomisa pabhazi nyaindi mama tisanganisira David timubatsire nekuisa pabhazi sekugara pachona hatina izvozvi ndiri kutosvika pamba naenda kutauni kwandakundichiti kunayo kunobata zvakanaka network iko ndo kwandandiri saka izvozvi ndiri kusvika pamba ndiri kuwana kuti kwani mastanda abvisa mbatya dzakaisa panze mastanda abvisa mbatya dzemukomana uyu atobudisira panze iye mukomana uyu ari ipi uyu ari pano mirai ndimbomutsvaka ari papi Simon Aidoni semari papi halo uyu ari pano mpei foni chiwe sembotaura nevava vanoziva kumusha kwako botaura navo moro sem uri right ruoko rwanetsa diti ruoko ruri kurwadza saka unoda kuenda kumusha here sem alright kumusha unoburukira papi kana ukapinda mubhazi rinoenda kwaNerupiri unoburukira papi iwe pangoma unoburukira panonzi pangoma padhuze nekumusha kwenyu alright saka ukasvika kwaGutuku unotora bhazi rinoenda kwaNerupiri kana rinoenda kwaChikomo kwachikomo but kukuesa pano pawangoma alright sabhuku wenyu anonzani mavhenge alright kunani kumusha kuvabereki vari kuhere kumusha hakuna munhu kumusha sapamusha chapi chapo panani ndotongotozvionera musi saka musha wakaparara musha wakatoparara here hai but kumusha kunonungankira mama kunodinosvikira chii kwa Plaxedes Chisembwere ari kuHarare anga ati uye kuHarare Plaxedes sivako vari kuHarare vanga vati uye kuHarare hello tachiti ndiwe kuti anoziva paanoburukira uyu anoburukira panonzi pavangoma sabhuku wake ariva mavhenge saka monyora pasi kuti ana vakunomisa pabhasi kwavangoma ndokwanoburukira sabhuku ndimavhenge handitika sisi vake vanonzi Plaxedes Chisembwere vari kuHarare ndatoti kana akachinge azosvika kwanza hakuna vanhu kumusha ndozvaataura kana achinge asvika unogona kuzopinda bhazi reHarare oenda kwaPlaxedes plaki wanga ati kana akanyanya kugwara ngauye kuno kana so manje angadi kungotanga kukwira bhazi angonanga straight adi kuti angonanga straight kuHarare angati angaenda kumusha first ozo kana areko ozobata Plaxedes alright alright pakanaka saka todzwa nevi kana mamindisa mangwana acho alright ndozokuudzai alright pakanaka okay sure.
imi guys hama ngadzidzidze kuti kana munhu achinge arwara wafa wanaka guys wagwara wanaka kainde kwaplaki unozotitsungisa zvakanaka munhu auya unoda kutisungisa munhu asati auya chimbomira munhu atanga auya uzotisungisa nai ihama yako anomaona ihama yako mugwera ari kuuya plaki mugwera ari kuuya ita mweya wokuregerera plaki mugwera ari kuuya ikoko takura agadza kuenda naye kuchipatara anomaona takura mugadzo uinde naye kuchipatara plaki anoda kugadzika achiti handidi munhu kunongona mugwera asvika pagedhe kuti pfuto andiri kutsvakawo sisi vangu pane paungamurasha hai nhema dziya ungambomurasha hapana paungambomurasa veriwei hazviiti kuzvinoindepi nganoona kutambarika kumusheka uko amaona asi plaki inoda ndifunira tondituka izvozvi hallo yes kwamavhende wo mavhenze mira mazenge wo kwamazenge oraiti tipei nhamba tiwane kuti oraiti ayo tsvakai mutinzotinzwa orit chapchap ndokumaraini chaiko munhu yeyu mai vanomuziva vanotoziva vanhu vacho vavo orit pakanaka right right saka dendandira ngainde kwaplaki uko plaki ane flea market anotengesa paflea market ane mari yekunotengera zvinhu zvake chikafu chidye chiri kafi ngainde kwaplaki ndo chaiko plaki tambira hanzvadzi iri kusvika ikoko tikutumira hanzvadzi kuharare kwauri kokoko by Saturday Sunday anenge achisvika ikoko saka gadzirira kuti ugadzire room yekuti hanzvadzi azokwanisa kurara uchitengera chikafu uchimufidha nemazai nechi akurimidze kupika so guys gai ndichinda ndichikachiri gai ndichitomanya ndibude nditobatana manheru handika tobatana manheru chiri gai ndindi saka imimi guys kana manheru vasina kulaika page iro handitika page iro ndokwanichange ndichitira live manheru papage iro ndopachange ndichitira live manheru saka chigarai mafollower page iri garai maenda kunoisa like yenyu kupage iri mobva maisa notification kupage kweko because mapage ari kubhekwa ari kurekwa mapage saka chigarai mamanya munoisa chi like nenikiri munoita social media vangu vachi underestimate power ya social media tangoisa picture abvasi kama mumango zivasenemeva inyora power social media has got power the power of social media kana uchigona kushandisa social media zvakanaka guys zvinhu zvakawanda zvinoitika handitika it depends kuti uri kuishandisa sei social media ichona honai kuti apa patsvagwa muti apa pasina toindepi asi tamuwana plaki kuharare uko kuri kuinda mukomana tamuwana plaki mukomana akuenda kumungikiri kwasisi plaki tamuwana mukomana kumusisi vaseni hani mazviona saka power of social media handikana kana chiri kuvanzidza kuti kuinda kusocial media zvinoreva kuti hausati wave nedambudziko kana wava nedambudziko chairo unouya pasocial media ndopa unouya unobatsirikana fast vamwe achingoshora iwe uchitobatsirikana vanhu vangana social media nebatsira chi social media vanhu vangana mabatsirwa muchiona guys muchiona ichibatsira vanhu social media vanhu vari kungoshora vanhu vanoda kungodzikisira vanhu mugare makazviziva people are there kungodzikisira vanhu nekungoshora nekungodzikisira nekungoshora but zvakanaka zvinenge zvichiitika pasocial media vanenge vachizviona but vanochuza kuvhara kuavoida kudai kuti vasazvione kuti vamanye nezvakaipa anomaona kuti vamanye nezvakaipa nokuti they feed mune zvakaipa every day anomaona saka social media guys inobatsira pakawanda chaipo inotobatsira ndochokwadi chiripo inobatsira zvingori kwauri kuti kuishandisa sei social media yacho ukashandisawo zvisina basawo unongotamburawo chungoshandisa zvisina basawo ukashandisawo zvakanaka social media unongoitawo zvakanakawo social media chingokubatsirawo zvodependa kuti saka inangwa mihappy for madhari chacho akachiza kuti tinobatsira kwatitetiludako amuona vachibatsirwa every day kwatitetiludako vanhu vangana vamona vabatsirwa mafamilies vachibatsirwa isocial media anditoziva kuti children person hapana pasocial media handimaona saka ndozvina zvinenge zvichiitika handimaona so guys ndakuinda tozobatana time handika god bless you